Wake up to the headlines, it's time for Cooley and TV. Real stories, real voices, that's Cooley and TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley and TV. Breaking every big story, Cooley and TV. No rumors, just the facts, Cooley and TV. Every update comes first on Cooley and TV. Right, vakuru vekutiza kana zvatanga zvibororo vakukwata, vakutya, vakuvhunduka. Iwe unovhunduka chiko. Why are you vhunduking on behalf of Mnangagwa? Fana mupengeremu. Mr. Mtamba, are you related to Mnangagwa? What's wrong with you and the other guys were in police? Muri Zimbabwe, pakaipa. Police have declared that 31 July will be a normal working day, assuring Zimbabweans that security deployments are in place across the country to maintain law and order and prevent any attempts to disrupt peace. In a statement, national spokesperson Commissioner Paul Nyati said members of the public should go about their daily activities without fear, adding that the police had made adequate deployments to ensure public safety and security. Vari kuti kudi vamtamba, vari kuti kudi vaponyati, vanoshandira mutamba. Ponyati kushandira mutamba. Right. The Zimbabwe Republic Police assures Zimbabweans of peace and security in the country. The police made deployments in all parts of the country for active maintenance of law and order. In this regard, Zimbabweans should feel free to engage in normal day-to-day activities without hindrance. The public should feel free to report any criminal activities which include threats, harassment, or intimidation to the police to any nearest police station or national complaints desk. Maibata ere iri kunzwika ere zvineka kuvhundusirana mukati, but I don't see anything wrong with their letter, honestly speaking. So ndisiri kuona kuti vakanganisa papi. Do you know why? Ini pfungwa dzangu dziri fast ndo manya manje ende ndosha data zvifunga ngwa, but anyway zvinhu zvingoripo. Jacob Ngarivumewo anova one of the organizers with this 31 July demonstration ari part of the sungano yevanhu ari kutaura kuti zvoni the Zimbabwe Republic Police has publicly assured the nation that peace, security and law and order will be prevail as we approach Friday 31 July. This is a welcome and assuring development. Organizers of the peaceful demonstrations have constantly called for the same peace. Hanzika vagona zvari kutaura izvi because vari kutosaina, vari kubvumirana nema organizers ve this demo kuti kuchange kune runyararo, kuchange kune peace, hakuna achamhanyiswa, hakuna acharohwa, hakuna achapwanyirwa shop yake, hakuna achatemerwa mota yake, which is a good thing. But one thing jandaona Mutamba anombota ndisuda kuona munhu asiri acha demonstrate, hapana mbobuda achida ndisuda kuona munhu achapinda muroad. What does that mean? Zvinongoreva kuti pari kupisa, pari hot, atidi kutaura zvakawanda titi akomana timu rangu boys dzangu take it serious. Kuchange kuchipisa nekuti kuchange kusingadyiwe rinopisa ipapo. Handiti asingadyi rinopisa ndiani? Munhu ari kupindirwa muroad ani? Cable 3 ndiani? Hanzi rowa bhoki kuti uone muridzi wa bhoki, saka panzi pada kurowa cable 3. Aish, pakaipa. So confusion hanzi yanga iripo ndeyekuti umwe ari kuti atisi kuda kuita zvecable 3, atisi kuda kuita zvechakati, hanzi vari kungovhiringidzana. Guys, zvese izvozvo zvanzi zvichange zvichazorohwa statement racho and will be here tichitaura hanzi last kick of a dying horse. Pachamhanywa, pachaexplainwa zvakasiyana-siyana. Ndichange ndiri panapa muri yeZimbabwe ndichihosta vanhu vacho, ende wese munhu wese ari kuziva kuti ndi organizers, wese munhu ari kuziva kuti ari serious about anything, wese munhu ari kuziva kuti ari ready to be held accountable, achange ari panapa explainer kuti don't worry vana veZimbabwe zvichazodai. So I'm inviting all the Zimbabweans kuti uyai mubvunze vanhu vacho mubvunzo. Garai mandiudza muri yeZimbabwe kuti muchange muripo panguva dzipi,
tobatika tobvunzana nemi vana vevhu muchinge muchita se muchinzwisisa munogara magara book your seat because inini handizivi kuti ndichazviita nguwai but chandinoziva ndechekuti tichangozviita muzuva rachi mangwana inova tinenge riri last day because musi wa 31 tichazenge takushaya nguva tinenge takungokuudzai zveCurrent Affairs kuti kwakadai so kune zimota rapfuura vakomana kwakadai so kune vanhu vatotanga zvinhu zvezvo tini tichimboita but iko zvinezvi without wasting much of the time regedza timbobata komanda wemweya tidambonzwa kanyaya dzekumabako. It's been a while nhasi tambobvira tambonzwa kuti mubako munei mune maroambira aya maroambira acho ari kuti kudii mubako rinoera bako hanzi riri kuchimani mani iwo sadherere munhu anenge taura ari pasi pebako vanhu munodhera mazimbabwe zitoona zvangu kuti munorerutsa bako musochaona kuti kuchayeuka bako wanaiwaka 31 anenge asvika over to you say ngati kuconnecte kubako kule TV inofamba kai ndokuconnecta chero munhu ari mubako imomo tanga kutoudzwa nyaya dzebako uchinzwa maroambira achidzvowa kubackground unozodei 100 vana Zimbabwe ndi Dr. D murungu nzwa kuti Dr. D vari kufara apa kandi chifara ndiri kureva kuti zvinhu zvedu zviri kufamba mumutsetse vana vanoshotewa ndezvavo isi kuno kumapako nevasharuka vangu handiri radi zvekuti heke chandoda kukudzai vana mbuya nehanda vazukuru vambuya nehanda kana nguva kana yakwana ndati kudini ndakati inenge yakwana chiregai kunetseka muri kuona basa raitwa nemudhara wangu mudhara wedu uyu Nyasimba Nyamutoti ndo inonzi mikono haikona kuti mikono yeunzire yekuparadza ruzhinji kuti ruzhinji rushaifanika zano rekufunga aiwaka Mnangagwa ndo gairo wakabarwa uine 5 ndiri kubvunza ndoda mbopa 1 question Mnangagwa brain dzako 5 zimultiply nemamiliyoni macitizen ari muZimbabwe uone kuti brain dzako hazina basa ndini ndiri kutaura Dr. D komanda wemweya nhasi ndakasununguka zvisingatomboiti why ndiri kudaro ndiri kuziva kuti taakugogodza dhoo tizarurire mapango tipinde ndini Dr. D ndabata mucheko wangu mutema nechimbuyambuya nehanda shoko randakuparidza kune macitizen vana zukuru wambuya nehanda vese kusvikira mangwana uku umwe neumwe ngaapinde murodhi ndati ndenge ndiripo asi kuchazova nemapenzi muchaseka benzi mapenzi anenge asina kugeza ndekuti hamuzivi kuti ndiyani inamo imuchava muchinhuhwira nemapefyumu ndini ndiri kutaura komanda wemweya komanda webako komanda wemweya ndakati ndigere nemashato maruambira nyuchi zvese asi 31 ndiri kubuda pano ndiri kusiya ndaombera ndakubuda asi ndinodzoka kuenda umbangu kudzoka umbangu ndiri kuda kuti 31 zvinhu zvese zvibude pajekereri imi vanhu vaMwari kudzai Nyasimba Nyamutota uyu vangananga zvita munhu andazobvumira kuti asvike pabako pangu andione ndiNyasimba Nyamutota enhasi unye baba ndikutotaura zvochokwadi idi rangu ndemunhu 1 achadarika vana Mnangagwa zvese kuya kuzondiona pandiri munizwisise vazukuru mbuya nehanda
ndiye ndoda iyeye kuti auya kuzondiona panenge ndiri. Iye ndinomupa mvumo. Why? Andiratidza kuti ndoinonzi mikono yenzou. Kana nzou yatsamwa nemidhuri inongopaza ichienda. Haisina basa nechokuti because yakatsamwa. Kwete kutsamwira mumwoyo, kutsamwira mupfungwa, pfungwa dzitenderere. Ndini ndiri kutaura komanda womweya, komanda webako, Dr. D. Shoko rangu randoda kuti ndichikusirai rekupedzisira nderekuti vazukuru vambuya nehanda 31 first sinungukai pindai murodhi. Remember ndakataura kuti kana muri mai ane kamwana karusvava bereka, hapana chinonokubata iko. Ndini ndiri kutaura pano. Ndabata mucheka wangu mutema nechimbuyani yasekuru Kaguvi nema. Handiti ndati inini apa ndandochandirimo ina handidi kusvazvozotadza kufemaka. Ndinobuda panofura mhepo nyuchi dzangu dzambuyane, hadzisi dzangu, ndedzambuya nehanda nasekuru Kaguvi. Maro ambira kamusati mambo aona. Dzati zvandichiti anoda ngawe asvike pandiri. Andakambopanzira ndakati ndiri kuchimani mani. But 31 tiri tese. Neni Dr. D. Komanda womweya, komanda weboko. Handisi komanda wewanhu inini. Ndiri komanda wemweya, komanda webako. Kureva kuti ndiri komanda imi. Ungava muporisa, ungava musoja, ungava garden boy, ungava hwindi, ungava gwecha, ungava neni, ungava misesi, ungava dhokota, ungava kana amenu. Mese munokwana mukomanda wemweya iwoyo. Ndakataura kuti handisarudzi. Mese muri vazukuru vanu vambuya nehanda. Asi pfungwa dzenyu ngadzirangane. Pfungwa dzenyu ngadzibatane. Pfungwa dzenyu ngadziruke dzite fundo rimwe chete. Yavafai. Asi mbuya nehanda nasekuru Kaguvi. Ndakataura kudhara kuti one povo ikafa, one povo chete, only one. Hondo yacho haizimuki. Ndini ndiri kutaura ndiri pano pabako pano pachimani pano ipa. Ndakati one povo chete kunzwa kuti kwaurawa munhu. Ndiri kutokutaurirai state house yese inochaiwa. That is why nchiti ndichaita kubata. Ndini nini. Remember ndakataura kuti mukazondoona musasemesiwa please. Musazoti ndiko ka Dr. D. Munanga kwacho zoti ho ndimi. Enanga sina nguva yekundibvunza zvese izvozvo. Ndinongomwanisa kune ava chitorai munhu. Munogadzisa nyaya yedu ipere. Handina ropa mumaoko muzerake. Ndakataura kuti ndakashuta vanhu 36 ndiri kuhondoku. Handisi kunyepa. Ndisangadza vachena nevanhu vatema ipapo. Masera out aya. Maimati chi? Maserusi scout. Ndakamapurudza ni Dr. D. Chandikatanga inini kuti hana ngurove nhasi chi? Munhu angagwa. Anoziva hondo ye. Arasagwara. Toda kumuratidza. Inini shoko randa kukusira. Pindai murodhi. Ndati ndenga ndiripo. Handisi kuenda dhemu yeMamutare padhuze nepandogara.
ndikuda kupinda ikoko kuhombe kwacho ikoko. Asi kuhombe kwacho, please, mukazoona vanhu vanenge vasina kugeza musavaseke. Ndakuti pamwe nzara asi ziri shungu. Kwavanenge vabva mukuzivi ndati tenge tiri tese. Inini Dr. D, komanda wemweya. Anisi komanda Zanachwenga, au ndo anonzi makomanda. Indiri komanda wemweya. Iye Chiwenga handisi kumutengesa ini. Because hakusina nguva yekumbobanzirana. Autoziva kuti ndi Dr. D ava vari kutaura. Nguva yekuti nzenze ndiri nyoka here? Ndiri nyoka? Ndiri shoti here? Ndiri mungu here? No. Haisiyo nguva yacho. Nguva yedu yakwana, vazukuru vangu yanehanda. Vese vatengesi ndakati mabhuku ndinawo muno mubako muno. But tichata vekugredha. Handuma varuma jeri kunana grade A, B, C, D. Amene koko kusvika kurufu. Handisi lawyer ini. Ndiri komanda wemweya, full stop. Saka ndambonzwa kuno nyaya yasvika ndiri kuno kubako. Hanzi kugweru hatisi kuzviziva. Ndikati aiwa, mungadadza kuzviziva sei kuriko kwakabatirwa Nyasimba Nyamutota? Imimi mhuri dzine mapurisa, bvunzanai nevarume venyu kana vakadzi venyu mapurisa ekuti chii chakatora nzvimbo kuitira kuti vanhu vasaziva. Mabata imi Nyamutota kuti apedze basa rake. Ibasa remweya, hapengi uyu. Torasika papi kwemi. Nyasimba Nyamutota hapengi. Vakamubata basa rake asadere dini apesa. But anoripedzisa chete. Kana karitadza, variko varimo mdima. Rinongopera. Zvinhu zvedu zvoti tasa. Isu ndati inini. Friday 31st August 2026. Hakuna chisingadini, chisingaperi. Ndakatawa ndikati mukaona champupuri chakuuya, chasara kudini? Kumhara. Mukaona mvura homba yakuuya, inoita sei? Inokukura nematanda. Asi matanda anoti hatiitika yaya, anosiya kumahombe kombe. Mvura yoenda yakadini? Yakachena. Mundinzwa here Chishona, Chimanyika, Chikaranga, Chachiwemba chandiri kutaura? Ndati champupuri kana chakuuya chofanirwa chimhari. Champupuri haisi helicopter. Chinochaira. Mvura kana yakuuya harusi rwizi, inokukurudza. Weza matanda uku. Muchamaona matanda ari uku. Mumati chiku uku. Kumamende pende kweningi uku. Kwenyanza kuya. Yakachena yodini. Yoenda zvayo. Ndo nyaya ndiri kutaura iyoyo kuti Friday ino. Ndiri kutaura kupesira. Vanotengesa ava. Vari kuzvitengesa. Ndakati vakadzidza. Varungu vakatipa figure yekuti 1 million. Vakatipa 1 million iya aize kutambaka. Toya pa 100. Toenda pa 1000. Zingakwana pa 1 million. Mbavazi zingakwana here pa 15 million population yambuya nehandai. Oro tichipenga. Hatipengeri mapengeri akadaro.
kana kuhondo kwacho tingadai tisina kusvika. Hatipengi zvodarika ipapo. Mashoko ndikuda kuti munhu angagwa newe Auxilia uanzwe uri mumba mako nemhuri yako, vafana vako nemahuri anororwa nevana vako iwaya. I don't care. Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Ndati inini ndiri kuuya tiri tese ndiri kubuda mubako. Ndakadaro ndiri kusiya ndaombera ndobauza kuti ndichambobuda vakuru. Asi kuenda umbangu dzoka umbangu. Ndinodzoka zvakanyatso kujeka. Andibvunzi mafambiro angu, nguda kundibvunza mafambiro angu zvaita sei? Pandakoya kupo panobako ndiana akanditenekera kuti pinda. Right. Regai ndipedzisa nyaya yangu. Ndati vatengesi vachawana mubayiro yavo. Zvimayuthi zviya ED for what, ED for what. Zvinotaura kuti kwanzizo chinouraya. Nduze. Kutaura pachena kuti isi tinouraya hatitambi. Asi mafana wanzana vanambezi. Vari usungwa ngetani dzomagumo nedzomaoko. Nenyaya yekuti zvakaipa Cape 3 hatidi. Mondi ndeipi apa? Ndeipi? Vari kubuda nemagoridhe, vari kungobuda. Uyo atipwe asipinda mukona. Imi tikuda kuita exchange. Ndini Dr. D ndiri kutaura. Toda kuita exchange. Handisina mboti chikuru bigadziriswe. No. Kana yagara isina toilet ngaigara yakadaro. Asi ndiri kutaura ini Dr. D, komanda wemweya. Wese akasungirwa zvematongerwo enyika yeZimbabwe ari kubuda. Handizombadzokera sure. Sekuru Nyasima Mutota. Ramba hausi wega. Ramba akadaro. Tiri kuona na Friday. Ini ndakuziva vana Zimbabwe kuti munhu achandoona pandigere inini ndiNyasimba Nyamutota. Ndini ndiri kuti konomonyepe. Urakaya chichovha bhasikoro, urakaya chifudza ng'ombe dzake, ko munhu unongotamba kamatakitiki. Anopera nematakitiki. Ndini ndiri kutaura. Handisi kuvhundisira munhu. Kana iwe mnango hasi kuvhundisira, ndiri kutaurira zvinhu zviri straight forward. Ndini Dr. D, komanda wemweya. And I'm not joking. Handiswera mangwana apa. Ndati ndikangonzwa kuti hwani povhu yambuya nehanda yadonha. Finish. Status inotsva. Ndapedza nemi. Ndaenda.